Apa ndini zvangu ndakaunganidza team Paghetto Matsanga comedy ndaivigira present. Kuti ndigowana mari yekutenga present, ndakatengesa huku dzangu dzese nehembe dzangu dzese. Ndakapotsa ndasarwa nehembe 1 kunge bhachi rejongwe risingachinjwi kusvika musi rinoundura. Rimwe remazuva ari mugore ndakajamba bhodha ndichinyika makumbo murwizi kunge zvikumwe zvikuravira tii kuti ichiri kupisa here nenyaya yekutya kudhomorwa malips. Ndasvika ndakaona the biggest YouTuber Mr. Beast achipa vanhu magifts. Then I got inspired. Pandakadzoka muZimbabwe ndakanyora list yevanhu vandodawo pa magifts ende ndoda kutanga naMatsanga. Ya paregere mbopinda mutauni ndinotsvaka gift yekuvapa and I will become their favorite YouTuber. Raymond. Chingo subscribe awo izvezvo wona ndariska ushuta mukombi kode vanhu vandirova. So that is the joiner seat. Saka pa toda kupinda mujoiner seat kuda ndopa tingaona zvinhu zvacho zviri kudiwa. Saka pa ndakuchitsvaga present yaMatsanga mujoiner seat. So ndakatanga kufamba hangu nchisecha nemashopa yawa kumusoro ndakazoiwana. This is Kelvin Biriot, a YouTuber with over 40,000 subscribers. Ndoranga nchikudzana ndikuenda kunonzi kuchitungwizi. Zvanopa Matsanga. Matsanga present. I think he's gonna love it. Ari kuziva ndingoya nepresent. But vakarohwa nesuspense havasi kuzoti mune chinhu kati. So Matsanga, if you are seeing this, I am sure, I am 100% sure that you're going to love this. So Mune, it's a surprise. Ndakataura maaudience angu toda kuvarohwa nesuspense kuti wane retention. Saka ndakatotaura vachetoni till the end. Saka watch till the end kuti muzive kuti mune chii mukati paachavhura toda kuona reaction yake. Exactly. Hello, ndoda kuenda kunonzi kuchitungwiza makoni. Ndoda kudzirukira panonzi papopulation. So guys, the kombi yacho yabva yangotisira panzira. Izvezvi ndakufamba netsoka pakaipa. Vatwanzi kombi yacho yatikudzoti kwanzi inotisira ipapo. But nekuda mari vanhu vanongoti kwanzi chingopindai. Saka izvezvi ndakufamba netsoka pakaipa boys. Handisi kutozoti kwandikuenda kwakakura sei. Mukuona fesi kungosekera hangu ngoti vanhu vandijaira kuona ndichisekerera paYouTube but ndarasika. Saka muchiona ndikufambira mustraight line sezongororo kana vana ikreshe vanzi mirai mutsetse ndikupei masitambo. Hai, ndokumbobvunza kune population. Population yamemuri straight. Kadai ndine roadway. Saka ma directions ndo ataudza. Takuenda straight. Ya murise mondiziva. Amuliziva here ini. Pa YouTube. Pandinga pana nondizira pa YouTube. Hasta Beeg. Nondizira. Usecho kuti Hasta Beeg. Haimwe mondiziva kai. Saka handizikana. Ya ma1 ndanchitoti pamwe kuno kune mafans angu. Yewe ndashaya. Nguva yekuti muchiona zvandavigira Bosst Matsanga yakusvika manje. Ndafara. Ndafara maproducer mahombe. This is Munashe, producer yekuteam Paghetto, ndiye akundiendesa kunana Matsanga vache ivavo. Mapera katongogara. So yo utongosvika apana chatomboziya akatomboti kuya atotomboziya. Alright. Saka i surprise. I surprise tongosvika utongo na Matsanga aripo. Aripo. Pakaipa. Aripo. Saka utongosvika utongo vaidza scene aizaka. Reaction yawo ndo yatukuda. Sezvo apana namuna azozoti mukati munechi. Iro box rongo representawo mystery like suspense. Apana nanga achiziva zvavanenge vachifungidzira zvisiri. Yes.
akuenda kunotaura nawo kuti pane munhu ari kuuya nepresent saka pa toda kukepcha reaction yavo kwanzichi bo saka getend kukurwa nehana Hello. What is it? Indrika small YouTube. Kani 4,000 subscribe. Then kana present ndoda kuona reaction yenyu pamunoona kuti andizvo zvamusikuzoti muneka saka pa after this one ndichatogadzira video rechitu after this one ndikugadzira video rechitu ndikupa imwe present yechitu wozi yekutanga iyi hapana munhu ari kufungidzira zvirimo zvese zviri mumaindi menyu hazvisi. Are you ready, guys? Paghetto films and the Nigel. So what you really do? What up, Vita White Tora? I see cream water in the couch. Security guy. Security guy. Come on, bomba, boy. Come on, bomba. Security guy. Initiative parara uriji. Wabuche. Man, security guy. That producer you are there. sezvandambotaura kuti zvamufungidziro zviri mupresent handizvo zvirimo. The reason yandavapa rekeni ndakaona video renyu muchisimudza mafans so muri pastage muchidai rekeni. Thank you very much, guys. Saka boys, yeah, thank you for watching Hasta PV. Saka mazono ndakufarira kupa vanhu magifts. Saka iwo kana uchida kuvigirwa gift chingonyora comment section ndivigire gift. Nyange uri small YouTuber, nyange uri fan. Plus nyore comment section munhu wamuda kuona ndichimupa gift. Chingonyora imanhamba, pana anotyisa kuupload. Kusara kwa enda hapana futi anotyisa. WhatsApp number ndodziri pascreen, pane zvawada kutaura neni motaura neni. Then ndokujoinera mugroup matinoisa mavideo. Waglinting roll the outro song. Yeah, Hasta akafamba makilomita. Hasta PV enza uya nemafilimu. Roll the outro. Hasta akafamba makilomita baba.